Panapa pane nhau vanhu yavari kuva warned, nhau aiwa the military involvement nema-police forces, kuti what are they going to do and are they going to take part. Sana pina mashoko ekuti vanhu vakaona consolidation aiwa nema-handover takeovers akaitika kuma-barracks kunana inkomo aiwa nekunana masvingo, people they are aware of it. Sana pina mashoko amudanyirwa panapa kuti wasubscribe like kuti on the bell kuti mudamboza amudanyira chiti security in Zimbabwe is on high alert amid 31 March protests. Those in Harare expect to see the police at every junction. Police trucks will be moving around Harare starting tomorrow in the roadblocks at all major roads. Vanoposta aiwa makomishina ezveTRP, masoja pamwechete nemapolice vehicles arikuya panapa achitaurwa panapa nevakomana vekuzwa vamozwa kuti aiwa ndo intelligence unit inouya ichifambira nhau dzese dzinenge dzichiitika under the ground dzinenge dzisingazivikanwe, vachibuda kutora masvika vachiti aiwa sezvamuona kuti aiwa consolidation akatoitiwa. These guys they are also going to take part maprotest aya vachiuya aiwa vachitumwa kunzi vakwanise kubata vanhu vese vangada kuratidzira kana vada kukonzeresa violence. But at the same time kuri kuona kuti kune mamwe mafactions especially on the ZRP pamwechete nekuma-armed forces ikoko vari against aiwa vanhu vari kuvatuma kuti vanobata maprotesters. Now we do not understand, hatisi kuziva kuti zvizvi zvichaitika kuda kwokuti we know kuti even masoldiers iwaya kuti macitizens of Zimbabwe panapa panogona kuitika chaos just because vanogona kutozosupporta maprotesters vamuri kuona vana Bob nezugeza, as we all know kuti aiwa people they are interested aiwa kuona vana Geza vachistage maprotest vachidemand for accountability, kustopa corruption and kuti aiwa the leader varesign. Mashoko atiri kuona panguva ino kuti chaos yacho aiwa panguva ino ichatotsananguriki. People they really do not know kuti what will be the military position at large pamwechete nevakomana mapurisa. As we all know kuti aiwa people vakajamuka, tiri kuona kuti vakomana vemunicipal police nemapurisa vari kupondewa nevanhu vachida kuluta magoods evanhu kuma-markets uko nemumavending. Tudze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pane comment section medu, subscribe, like, wachonera on the bell icon.